saka uyu adzoka futi uyu achizochema. Uyu ari kuchema nenhau yemukadzi. Anoita mukadzi wokutorota kuhope kana asina kurota mukadzi kuhope. Handimapona. Saka nyangwe tikafamba newe hazvibvi. Tikatoka tikaenda imhinduro rudziyo. Ndakaita question mark naso. Haungotangi nokufungira hama. Ndobva ndaramba ndichifamba ndakufamba ndichibata mukoma manje. Zvinodaro nekuti mukoma vakaramba kana kundibatsira. Tisati tambonangana kana urwe tichiri kufara. Mai vazvikurira ndobva adzoka. Zvamboita sekuti nani mudzimai achingodzoka futi ga. Kusvika nanhasi takamboita mwana iye pazvakamboita mwana iye anobva abayiwa ndobva afa. Akangogomera. Ndatoenda kubasa ini vatozondifonera kuma2. Vakati mwana anongopepuka achigomera. Mhuri yasara. Handiti mapona. Saka kana mwana achichema nenhau yekufunga bonde nemukadzi, vakadzi vakawanda vakadai, iye zvinova nemapiritsi anorwadza kutarisa nemaziso. Ipapo ndataura chokwadi ndangoti inini uyu munun'una tisi tinodiwa ipapa ndakuzo Makambouya kudaro takamboya nemuning'ina. Handiti mapona. Tikakutasikai munoona chinhu ukanzi sabhuku wangu. Handiti mukaona zvimwe zvinhu zvandinoita ndechiprotecta sabhuku wangu. Kuprotecta kwandinoita kukudzorerai kuti endai munoshandisa the correct sequence yechivanhu, kuti vana vanyamunhu mukamukirana munofanirwa kushandisa maprocedures api anoita kuti mutaurirane muwirirane. Panoda vana sekuru, panoda hanzvadzi dzenyu sana tete mumba. Handiti mapona. Vana mbuya and the like. Dzokerai. Saka tikakudzorerai kwekwe mukasvika moti inini vanondiitei kwamambo kwekwe ndiri sabhuku weko. Hazvishande nekuti nyaya yateta kudzorererai kwekwe haidi gadzirisike. Kana munhu wapuwa taski kunoku kuti endai munoita zvakati, ndo zvamunofanirwa kutonotanga kunoita. Modzoka kuno motipa ripoti yekuti zvamakatituma zviya takaenda tikazoita. Handiti mapona. Muning'ina uyu anokunangai, anokuaccusai uroyi. Uyu sekuru mubate mashoko atiri kutaurirai pano. Seumambo hatigone kutambira zvinhu zvakadaro. Mumhuri yevamwe topinda tichitaura nyaya dzakadaro. Tinotanga nekuramba. Iwe unoti zvinhu zvakadaro zvingaitike. Chii sei wadai? Komande wako. Endai mutaurirane sevana vanyamunhu. Takazodai, tikadi. Sekuru, endai mutore sekuru, right? Megamatadza kudi kuyanana. Chiuya mutaurirane nyaya yenyu pamberi pedare. Paine umwe munhu munyarikani, nokuti kana tichivadzora kunemisa sekuru tinoda kuti mugadzirise nyaya yevazukuru venyu. Handiti vouya ivo vari tu vachipupura kuti takazonogara pasi nasekuru tikabatsirika. Takabatsirika. Handini mapona. Saka uyu adzoka futi uyu achizochema. Uyu ari kuchema nenhau yemukadzi. Anoita mukadzi wokutorota kuhope kana asina kurota mukadzi kuhope. Handimapona. Saka hope vakomana hameno tinenge warara dzipi kuti urote mukadzi haisi nyore. Saka isusu tikanzwa kuti munhu ndo dambudziko raainaro mumusha achifunga kuti pane ari kukonzera izvozvo, hatifari. Sei wafunga izvozvo? Ndozvatoda kuti nhasi ataure uyu. Kana muchiti muri mega mega anogona kusasununguka. Toda kuti akutaurirei dambudziko rake sasekuru. Ndiko kuzorerai zvekare kuti sekuru endai munogadzirisa nyaya yevana. Handiti ngaigadziriswe nyaya iyi. Handiti mapona. Kana ari mukadzi akagara mumusha asingazive murume wake. Handiti mangwana mukadzi yeye kana afira mumusha menyu anomuka kana kumira mvuri asati avigwa. Ndiani anoda kuzonorara nemukadzi akafa iye angaitadza kurara naye ari mupenyu? Ndo chivanhu chinenge chavepo. Chimbobudai
Sawira achidedzera chimbobudai uyai imi maiti muri kuzvigona uyo mumburi wakati checherere mumusha. Atidi zvinhu zvakadaro. Zvimwe zvinhu zvoda kugadzirwa naMwari wapenyu ngazvigadzirwe. Munhu ukaona uchinangwa uroi nemhuri zvichenure kumhuri usare wakadii wakachena. Saka shamwari wedu ndoda kuti nhasi sekuru varipo mukoma wakambotaura naye musuya. Handiti? Toda kuti utaurire sekuru nhasi ndakasununguka ndoda kukuudzai dambudziko rangu randinaro nemukoma. Inini ndozokubvumirai kuti chisumukai sekuru munobatsira mhuri. Kana masvika penyu makundikana modzora mhuri yenyu kwatiri kuti ndambenge ndichiti sevazukuru vangu ndichavabatsira ndakundikana. Handiti Mapaula? Ngaakutaurirei nyaya yake murumo. It's a sad story. Ndikuda kutaura chokwadi changu chamuona ndasvika mukati menzvimbo ino ndofunga ndakambouya. Saka nhau iri panapa ndeyekudai so. Inini muchiona ndakadai so vanhu vakandiona vanogona kuti murume wakasvika. Ndakaroora mudzimai wangu 2000 tikaita vana vatatu. Mwana wechi3 ari mucheche ndo pakatanga nyaya iyo yekuti mumba magabva madzima. Ndo almost ndava ne15 years so. Kusvika mudzimai wangu adzokera. Dambudziko richitanga takambomhanya tega ungangotangi nekungonanga munhu uchiti pamwe zvinongopera zviri nyore. Ndobva ndaona mukoma ndaita dambudziko rakati pamba pake mukoma hana kana shoko raakandipindura. Nokuti rakanga riri dambudziko rakati. Taurai. Ranga riri dambudziko iroro kuti ndandisingachakwanisi kusangana nemudzimai mumba magetsi adzima. Ndobva ndamuudza saizvozvo mukoma. Ndakatanga kuona munin'ina wangu ina anotevera. Ndobva ndamutsanangura akati ndaunoona mukoma haana kundipindura kana kuti handichaona vamwe kana kuti tichafamba. Ndakadzokera mudzimai wangu ndikati zvandanoona uku handifungi kuti pane chinofamba, hapana kana minduru. Ndadzokera kumunin'ina uya mukoma ndakamuudza but mukoma haana chavakandipindura. Munin'ina wangu uya ndobva adzokera futi kumukoma. Ndobva ndasara ndakagara pavatete pamai vangu inini panongori panext nemukoma. Vakaita ndonga almost 1 hour vachingoti mwini ndichingoona vakagara ndakagara nditi ndakamirira miriro ndomhanyirei. Munin'ina wangu ndobva ngandiudza kuti mukoma wati bvisa wese pano umwe zvakangofanana nekuti urungofamba uchizvikonewa. Saka nyangwe tikafamba newe hazvibvi. Tikatuka tikaenda imhindururudzi iyoyo. Ndakaita question mark naso. Haungotangi nekufungira hama. Ndobva ndaramba ndichifamba ndakufamba ndichibata mukoma manje. Zvinodaro nekuti mukoma vakaramba kana kundibatsira. Tisati tambonangana kana uroi tichiri kufara. Chii chiri kuitika? Ndiri kungofamba. Kusvika mira sekuru ndimondadedza kuti munzwe nyaya ine muzukuru wenyu anenge achiudza izvo. Handitika tega sotusara chiti kwanzi ndakazotanga kuchifamba ndichibata mukoma. Handiti ndo mapoints andakugarisira apa kuti munzwe dambudziko rine muzukuru. Right, endei. Ndafamba saizvozvo. Dambudziko riya taona ndaita 5 years mudzimai wangu andakundikana adzokera kumba. Mudzimai wangu uya vadzoka. Hati ndafunga mhuri yangu. Vangoona kuti mhuri yangu yakungotembura yakugara kwamai. Mai vazvikurira ndobva adzoka. Zvamboita sekuti nani mudzimai achingodzoka futi kusvika nanhasi takamboita mwana iyeye pazvakamboita mwana iye anobva abayiwa ndobva afa akangogomera. Ndatoenda kubasa ini vatozondifonera kuma2 vakati mwana anongopepuka achigomera kutofamba kutopinda naye muchakara anongogomera akangosimba. Inongoti pese patangofamba tiringobata mukoma iye. Chii chiri kuitika? Mwana uya tauya tutamuchengeta zvakanaka. Tadzoka kumba kwedu kuya tagara paya toona mai avakati ngatidzokerei kumba uku kunhu kwatabva uku vanhu togona kukuvadziwa tingoende zveikoko. Taitawo zvatakaita tichiita munamato tatotengawo kapuropati kedu pamboya champupuri ndatoenda kunogadzirisa bhara. Champupuri chaya changotenderera imba kudai ndofunga sekuru ndakavaudza vandoziva dambudziko iroro. Imba yatanga nepachirui champupuri chete moto watopfuta puropati yangu yatsva
tirikufamba kuti tibata mukoma saka zvinhu zvava nenguva tingonetsana mukafunga kuti mukoma ari kurehwa hapo pano uyu mukoma wacho ari kutaurwa apapo pazouya iyeyi booster wamakatuma iyeyi booster apinda muvillage tikati sekuru sezvo vakanzi sekuru vanofana kuvapo ndingangoti tisati tadana sekuru takapinda nemhuri yangu ivo mai vangu ini vakatanga kupinda vakanzi pane mwana wavo here sabhuku ndo pavakati ndiripo ndo pavapinda namai isu tobva tazopinda the following day takagara nemudzimai wangu apa muzukuru komana muzukuru sikana booster akati iwo une dambudziko remumba iwe asi rava nemakore akati mukadzi wangu arapa asi riri kukonzereswa nasabhuku yandidana muno muno ndiri kuzokudai semhuri ndo patakazodana sekuru ndobva vauya booster waya akatipinza mupa semhuri ivava sekuru vari pano vakati ndiri kuda unobata pamai venyu ndonobata pasabhuku mishonga yose yauri kurapisa yanda basa nayo ndiri kuona rumagaba ndabvisa chakashata chaunacho ndochandida wabvisa papa pako iwe nyaya iyo yakangozotsikwa-tsikwa yakungotaurwa nemakoko azonzi kwangu hakuna chinobatiwa tobata pana mai angangova makuhwa asi vakandiudza kwanzi kwangu hakuna chunhu ndobva pangobatwa pamai ndobva ikoko kwangosiyiwa kusvika nanhasi saka dambudziko rinopera sei ivo vakatoti kuna booster makati kana mapedza kubata muchazondibvisa bhachi racho riri kukonzeresa izvo tirimo tese nasekuru apa handisi ndandaudza sekretary vavaripo vanzvede handisi ndandavaudza booster ndakatomira sekretary varipo vakatsanangura dambudziko rangu sezvariri vozokona kuona zviri kukonzeresa zvandava ne15 years ndingofamba ndichibata kwai ndisingabati umwe munin'ina kana umwe mukoma wokwaba munini zvofanira kuchinja zve kana chiri chinhu chedzinza chinongobatwa pane umwe so mapedza here ndo zvatiri kuti ngazvigadziriswe izvozvo zviperi tiwirirani sekuru kwanzi sekuru varipo zvichitaurwa izvi sekuru varipo handiti mupupurirei zvaari kutaura zvakataurwa here saizvozvo mudare iroro takaenda kwa booster booster akati ndichabata kwa maitete vangu muzukuru uyu akati asi ndichasiya mishonga yako yakanaka ndichaisiya asi taakuzoti hendei iye nobva azoti anoda mari yembudzi nobva wakomana wamukadzi mari yembudzi nobva tati asati mupe asati auya nobva taindako nobva ati taindako zviya tikati tauya chiuyai akati ndipei pfuma yacho tikati pfuma yacho tataisiya kumba asi tatinayo ipapo nobva ati handiwiko nobva ati kwewo uri kuda kupomera munhu hei chichi akutaura inhema idzi saka zvadaro ndongozva zvapera zvakadaro kuti chiuya ndakabva ndazongodzokerawo zvakadaro vavavarirai vavavarirai muri sabhuku wedu matambudziko akadai anogona kunge asiri emumba menyu munhu anenge atouya riri dambudziko remumusha mavo inini nemunin'ina wangu kana kuti inini nemwana wangu yende kwasabhuku sabhuku ndo dambudziko randasangana naro munofanirwa kugadzirisa nyaya idzodzo vakomana chandingakubatsirei nacho hongu ndiri sabhuku but dambudziko renyu ramuinaro iri rinongoda munhu chete ari pachokwadi anokubatsirai kufungirana nekufungirana kudii kupera makauya muno munin'ina wenyu achitaura matauriro ari kuitaya pakanga pasina zvabhooster chete sekuru handitika tikavapa mukana wekuti dai muri vamwe vanhu maenda munotsvaga kuti chanetsa mumusha memwana chii nokuti ndimi mukoma ndimi baba vake kana mumusha maita problem inotogadziriswa nani nemi sababa tsvagai veukama vakaita vana sekuru vanani kana mega musingagone kugadzirisa nyaya dzakadii dzakadai mubatsirane semhuri saka iye zvino so ndikatarisa otherwise hapasi patove ne2 years
makore mangani? Muchataura but ndoda kuti tisatambise time. Handiti mapona. Kupangwa zano unofanira kupangwa iwe uine rako. Ukanzi uri baba mumusha zvirondi wabereka munhu, kana uri mukoma baba pasisina vakakuberekai, iwe mukoma iwe ndiwe baba wemhuri yasara. Handiti mapona. Saka kana mwana achichema nenhau yekufunga bonde nemukadzi, vakadzi vakawanda vakadai, iye zvinova nemapiritsi anorwadza kutarisa nemaziso. Iye achigara nemukadzi wake mumba, vogara 15 makore kana kuti 5-10 years makore, nemukadzi waasingazive mukadzi wake. Ofamba oti ndiwe mukoma uri kunzi uite izvozvo. Imoti vavava makadai. Kushaya hanya nazvo. Munhu achikunanga inyaya yakashata yakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndoda kudzokera pekuti ndoda kukupai last chance musati mataura. Chekuti endai semhuri mugadzirise nyaya iyi yemurume usekuru. Handiti mapona. Kana ava iri ng'anga musavatye. Vaudzei kuti muzukuru uri muzukuru wangu. Ungave ng'anga ungave chii. But chokwadi chinoita kuti uzoita zvinhu zvako zvese zvaunoita uri muchokwadi, kana kuti zvinhu vanhu vachifara newe. Ngatifambei nemwana tigadzirise dambudziko remwana. Ini ndichimbonzwawo paviri patatu kuti chiri kuitisa problem yemwana uyu chii. Iwe uripo baba vake. Kwete kuti mangwana mukafamba nemuzukuru wenyu uyu asipo, mangwana anokunongedzai sekuru ndimafamba nemunin'ina wangu achindinanga horoyi. Handiti ndizvo? Rove dambudziko kwamuri mangwana. Uyu aripo, uyo munin'ina aripo, imi muri pakati zvamakagara makaita izvozvo. Moendaoka nevana vadzadzi yenyu, monzwa kuti chiri kudzudza umwe chii. Apa ndatofara kuti ataura akagona kupedza nyaya yacho asina kuchema. Anochema uyu zvokuti ndirobuda muno ndichindinzwa nyaya. Ndodzoka after 2 hours ka momona akagara pasame nzvimbo. Aanete kutaura murume arapa, ndoda kukuudzai. Asi hapotse zvaataura. Matauriro azviita nhasi apa muuye futi kuswera mangwana kana kuti after gore mumubvunze kuti zvakafamba sei, matauriro ake ndiwayo. Handiti mapona. Saka kana mauyewo kwatiri tikakupaiwo njere dzakadaro, tiremekedzei. Handiti mapona. Toda kuremekedzwa because kana mukatora kuti tapedza nguva yedu tichitaura nyaya yemunhu ari kuchema, mangwana todzoka futi totaura izvozvo. Mangwana futi todzoka totaura izvozvo. Munhu osvikira pakufa tisina kumubatsira. Hatidi zvinhu zvakadini zvakadero. Saka chikumbiro changu chete ndechekuti ngatiendei tibatsire murume. Sabhuku taurai zvamuda kutaurira dai. Ndoda kutaura pamusoro changamiro. Ndinofunga kuti tipinde muno mudare. Asi muno muna akauya nenyaya ndini nenyaya yekunongedzwa saizvozvo. Saka shoro yangu chiyakuru ndekuda kutsvakirwa mubetsere. Ende nawe uri kutaurwa pana haisi pekutanga pekuti ndakapeta maoko. Kubva patotsanangura ndakatombofamba. Dambudziko randaita hangu ndiri kusara semhuri namai anotibereka. Ivo vasekuru avo futi ndasangana ndakatowadana havana kupatsanangura. Tikatenderera tese ipapo vapupuri kana njira vanhema. Zvinhu zvakaita sezvo zvikasawanikwa. Tikadzoka zvepana musi watakauya padare. Chinotitenderedza ndechekuti iye anenge achiti ndozviona pagirasi. But patakafamba nevafu tiinde pano girasi wacho. Hazobudi musi uno kana muchirangarira. Akati ndoda wegirasi sekuru ndo ari kuziva chi? Wegirasi ndindobhadhara mari yacho. Pakauya ari kunzi booster. Nofunga ndakauya naye kuno. Anga ari pa next panonzi pachange. Vanhu una vese vakavapa. Unoda here kuti tiinde kwakati handidi ndoda wechi wegirasi. Akati ndindobhadhara chi? Saka wegirasi wachona katisina kumuwana. Ndo pamuona takadi booster zviri kutaurwa zvese kuti akataura zvokuti booster uya anositengera umwe mai vanonzi mai maposa. Akatora nhamba dzabooster aita sekuti akuda mombe dzedzi vanenge vashandira. Booster akatondinanga kuti munhu unowanikwa ngapfega hembe andifonera kuti batai mukoma wako. Nofunga zviri kutaurwa zvese zvose. Pana muchembera
ndo pakati ada kushanda tikatonzi isi tibhadhare mari tiri vangani vakomana tikabhadhara hapana kumbona nguva yekunzi kwai ndibhadharei akabva pana muchemberi mudzimai wangu pakapopota panobva tadzoka svika uya kuno bhosti akati ko akudanai ndiani tikati kuimani tiuye kuno akati ndambokudanai ndikutoda kuronga mari yangu yekupedzisa ndikati mai vari nhamba 2 ava ndivataura kudera pamene zvamawaudza akakuti pamwe ndini zvisangunavo akati ndandambotaura nchidaro handisi zvandataura mukadzi uyo akati kumibaba inotaura ikana mati sekuru ava vari pana vakaramba vakanyarara kusvika tabuda pazhi vakamanikidza vakapenga iye akatoti aiwa komuda kundimanikidza ndobata hakuna kachiriko indi ndiri kuona iye muri kutotaurisa kuzimbabwe dzenyu ndomotova nezvamwinazvo asi kuti dambudziko riripoka isu toda kuti rimwe zuva semhuri yose vanga varipo ndongoda kuti vapane pagiraundi ini ndindotodana sekuru uyo anongotaura azomboti hatifambei kuti fambe ndindadana sekuru uya pakati pedu tofamba ini ndotoda kuti tiyanane mune zvakanaka zvokuti nyange kuno kwamambo dai kwaa kune mubetsereka pasina zvokuti yananga ingondoda kugirasa tinode takatobetsereka kudhara ava varipo semhuri ini handisi kutomboramba kana sekuru ndosaka vari pakati peda pane pataurwa pachinzi booster akauya mukati memusha wenyu handiti ndichirauza kuti ndimi here mamamupinza mukati memusha wenyu muri sabhu ya booster akakumbira basa right I know akauya akapinda mukati memusha wenyu booster akasvika akakugadzika imese semhuri iwe une dambudziko remumba iri for such these years handiti asi dambudziko iri riri kukonzeswa nemukoma wako haana kutaurika iri mashoko iwacho hatina kumbogara pamwe chete asi ndozvataurwa nevava vachibooster akati asi dambudziko riri kukonzeswa nemukoma wako ndo here pamuri kutaura imi kuti uyo anga afonirwa kunzi ndoda kuti ubate mukoma wangu ndo mashoko acho here amuratidza kuti kutaura therefore pamberi pacho booster handei pakuchiti zvakunobatwa kwamai kwenya kune chichabatwa kwakunzi kune mishonga yekuramba inonzi inenge yakanaka yakunzi izvi zvikunzi zvikukonzeresa hazvichabatiwi izvozvo abata booster kwamai akataura ndozvazvitevedza zvidi mashoko angu angari ekuti haana here kutaura booster kuti zviri kukonzereswa nemukoma wako asi handei pakuchizonobata booster hachina kuzobata sekuru munogona kutibatsira ipapo ndaiva mwene booster akataura ndakagara ini ndoba takazoti chiuya iubate booster haana kuzouya vabhadhara $30 because akati chibhadharai mbudzi saka mbudzi ndivakangoti inoita rafuli mari inobva vati 30 saka iye aitova nevanhu vaitonetsa vachiuya kuna sabhu vaita ndakamupa mari hasi kundipa ndakamupa mari hasi kuuya kuzokuita basa saka isingati imi ndaine mari yacho asi hatimupi ipapo tomupa uya kuzoita basa saka iye haana kuzouya nokuda kuti pamwe haana kuziva nokuda kuti hamuna kumupa pfuma aiwa booster kuuya akauya aiwa haana kuzouya nokuda kuti ava vanga vati tozomupa mari musoro pekuti auya kuzobata zvinhu ndo zvakanyimirwa mari nevakomana embudzi manzwisira angaita zvaiite pakutoda kuti tikabetseraaita sekutaurai pakuti zvaiita booster ka anga ane vanhu vaiti ndipe mbudzi ndipe chakati ndozouya saka anga asingati vamwe vaitouya kuna iye sabhuku vachiti asati auya sabhuku munhu asati auya saka indikati aiwa tichanomupi mari tozomupa apedza basa tikati hendei tinomudanataenda paya kuva nyaya ichitinetsamukoma nemunin'ina vari kunangananangana maybe mukavabatsire apa tambomuona masikati akati ndouya saka indobva ndakabva ndazongodzokera ndanga ndichifunga kuti dai zvaibvira ka ndasingachadoti vadzokere kumba vakadaro zvaida kuti vari mudare izvozvi ndiri mudare izvozvi ndiri kutofona vari pastikeni mudare izvo vosumudza musoro
mudambudziko varipo murudo makanaka zvichiri pakanaka zvinhu zvozo zvikapa kuzoshata nekuda varipo nasekuru vavo taurai tikavatendai munoita zvakati vari voga havazonoita voramba vachitinetsa nyaya nemakore ichitinetsa saka iye zvino zvananiita nezvekuti vabatsire varipo varikare vabvunza vachiti mashoko akataurwa here kuti havawaniswa ndati akataura saka pamaida kuzoti paakabataapo pasina takaenda nditaure takaenda pamashops chiti chiuya akati raiti ndouya nobva taitwa tese naye nobva tati ndopanitsikwa ipapo aiwa hapasi kutsikwa toda kuti ipapo hamundi ipapo ndiri kuramba pakuti aiti ndikuya kumba kwangu right inini mashoko angu ndiri kuti sabhuku vakasika booster musiri mukunge ada kubudisa akahinta sabhuku ndiri kuti inini ndiri kupomerai ndichiti makanotsika booster kuti asazouya kuzobata kumba kwenyu akuti yese mune zvamunazvo zvekurapa izvi zvazvitabatwe zvakuiswa pasaidi pazvatsikwa vakomana vatoreza mari yembudzi kuti vakuda kunopa booster kuti aiuya kuzobata inzwai machinda edare ndoda kuti ndiende pana vavarirai nasekuru makasununguka here ndikupei munhu anokubatsirai ndakasununguka zvakanyanyisa izvozvi oi ndakasununguka ndoda ndichifonera chakala enda navo mujura horomo wosvika kuti pagogozulu ndepapi enda navo varume avo endai kwete zvokuti todzokera kumba tozodini dini endai vakataurwa musamuviri pamai pasabu